Square say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kiptanga kukuya neno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takwigirai nyaya yabulitswa na Amos Chibaya abo baona mukana kugweru ku addressa thousands of people vanga gathered ikoko for the celebration ya Workers Day. Babuda vakataura nuna dzavo muri Zimbabwe vachisapota workers vachitaura vachiti mari dziri kupiwa workers hadzina kumira mushe paaddress kwa zvakare nyaya yekunzi every worker anofanira kupiwa mari less than 575 United States dollars muri Zimbabwe vakataura ivo vachiintroduce MPs avo akasara muparliament vachitaura vachiti they are going to make sure kuti nyaya dzevashandi mu Zimbabwe dzasvitswa kuparliament paaddress kwa zvakare nyaya ma-Chinese employees chinzari kubatirira vanhu ma-Chinese employers chinzari kubatirira ma-workers avo muri Zimbabwe. Tisingade kuwesta nguva yangu kuti mungonzwa speech ya Amos Chibaya vataura kugweru motidzo dzamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu-comment section. Ndasumudzwa pano kusumudza mufana wangu bambo zvakare nekuti Machibaya vanera shoko mukanyakuko vanera shoko asi ndasumudza se-veteran patriotarist ndibvumidzei president wedu vari pano Comrade Chikofu kuti today is a Workers' Day. Understand? Today is a Workers' Day, but it's not a Workers' Day because workers are not here. Don't you? Today is supposed to be Workers' Day, but workers, we can call it a set Workers' Day. Why is it a set Workers' Day? It's because workers are wallowing in poverty. Workers are struggling. Workers do not have anything to celebrate. President Jumurei Zadasumudza Onobokuka, could what needs to be done to pay the PTL poverty bottom line is a 470 US. What does that mean? It means every employee here in Zimbabwe, be it public or private sector, the lowly paid employee must earn not less than 470 US. President Jumurei Zakare couldn't tell what needs to be done. We have got tripartite negotiating forum. It must not be a talk show, but it must be a policy making board. Shinga Shinga! Zakauma Kudaro! Zakauma Kudaro! Ndibvumire tirere maoko tinamurwazarisi tiyo. The theme for today talks about inclusivity. It's a whole thought. It's a whole thought thing. Hapana chinoita chisina wa citizens. Hapana chinoita chisina washandi. Ndinorovai Vice President. Panondo chisema bondi na urumende. They must consult my citizens. Panouya masik. They must consult washandi. Now so watakuta Vice President ndangoya pandika greba ndazi ndiro chisamfana wenyu asi wose veteran kavongotaura vanshere sore gatiro kana uno zvakare kuita zvinatumwa pano baba Kundi baba Kevi pakati delimitation vachibandira kulebha ndimoziva kuzikati tikati yari ya delimitation chimwe chipandi chemukopa ngachitunamirirwe nemukomana wokulepa senivo hamurere maoko mukomana baba Kundi vemutarire vashandi varore maoko imbomira DJ
baba kuti vakavhote kwa 2023 ngemukoba sazi ndizoka vakavhotera iva ndoone simba rokuti varambe varipo kana kuvabvisa zvimwe zvose zvamunonzwa maumbwe madzena mbonana. Inini zvinofanira kudai. Tikaita senge tinoita nyorovera, hapana chinofamba zvakanaka. Saka hama dzangu, ndokutendai nekubata pamwe chete tichimira nevashandi. Kune nyaya dzakawanda dziri kuitika, especially kumabosses edu aya maChina. Kune nyaya dzakawanda dziri kuitika ikoko dzinosiririsa. Makore apfuura makatonzwa kuti mumwe muChina akatobudisa ripoti kuti wabvunzirei kuti ko salary yangu yamira sei. Kutaura kwatiri kuita izvezvi pamaindastri apazara maChina, but vazara kudaro vari kubata mushandi zvisina kunaka. Izvi hatizvivanzi, tinozvitaura. Ukafamba 10 o'clock manheru uchibuda mutawa uchaona kuti vashandi vari kufambiswa netsoka kubva pamaChina apa vachiuya kuno. Ukatarisa pamaChina pane zvakawanda zviri kuitika. Vashandi vari kukuvara, vamwe vari kutsva nemoto. When it comes to time yekuti ngatichiindai tinobhadhara mabills kuti mushandi arapwe, mabosses emaChina ari kutsika achirwadziwa kuti munhu wavakakavadzisa vakwanise kumubhadhara kuti akwanisa kuriritira mhuri yake. Instead vanotoita zviya zvekuti chiuya nehweseri tukupe 2000 US iwinde akonogara kumba. 2000 US inondiraramisa here upenyu hwangu makore ese ane vana. Utano ndio wakakosha kana tiri pabasa. Nyaya yeprotective clothing mumaChina, nyaya yevanhu vanenge vatora vanhu mabasa, womutaura zvawapinda basa, uya neworksuit yako, uya nebhutsu dzako, munhu iye anoshanda sei? Saka hama dzangu, tiri pano tichimira nevashandi. Torai mukana wekuti mwana wenyu akabva nekuleba ari pano. Mundipe maissues ane chekuita nevashandi, timasimudze muparliament. Ndipei basa ndiende ndinotaura nhunha dzevashandi, hadzindinetsi nekuti ndokwandakadii, ndokwandakabva nako. Hama dzangu, ndinokutendai. Regai ndipedzise nemashoko ekuti pataurwa pano navatete vedu nyasha vari kutimu vari disabled. Vashandi vedu vari kudisabled team musi wa17 May kureva kuti mwedzi uno watatotanga, there is a public hearing iri kuuya muno mugwero. Handei tinosumudza maissues ane chekuita nevashandi vakaremara. Handei tinosumudza maissues ane chekuita nemi mune magariro amakaita. That bill ibill rakakosha. Imi ndimunoziva zvamuri, ini mangwana ndinogona kuziva zvamuri, but handei munofanira kutigadzirira kuti bill redu ribude richisapota isusu tinorarama neurema. Saka hama dzangu, tinokutendai. Mwari wenyasha zhinji akuitirei zvakanaka. May God bless you. Thank you.